Haleluya. Ndoda kukuchingamidzai kuchirongwa chanhasi. Ndanga ndiri kufunga pamusoro zvatanga tiri kuona. Ngatichiona moto iri kungopfuta kumaguta ekuAmerica yavanga vachiti havazivi kuti iri kubva kupi, asi taona munhu akachitotaura ipapapo kuti achiti ndivo vakatanga vakatungidza moto iyoyo. Saka ndo vakatungidza moto iyoyo. Ndakakuyambirai pamusoro moto iyoyi, ndikakutaridzai zvekare kuti vane maguta avanoda kuvaka. Ndikakutaridzai zvekare kuti bhaibheri rinotitaridza kuti Mwari vachaparadza maguta ese iwayo. Nemhaka iyi achifanira kuparadzwa, ari kuparadzwa nemhaka yekuti akavakwa achishandiswa ropa revanhu. Maguta akaipa chose anofanira kuparadzwa. Kana kutaridzai kuti maguta aya anofanira kuparadzwa. Asi tine nguva yatinayo kubva iko zvino kusvikira pachazovakwa maguta iwayo. Tichiri munguva yakapiwa kuvatsvene. Magwaro anotitaridza kuti tiri munguva iyoyi takapiwa simba rokurambidza zvinhu zvese zvizvi kusvika tazobva taenda. Saka ndoda kuti nditange kutaura pamusoro kubvutwa kwavatsvene nhasi. Zvimwe zvacho ndakandombotaura nemi kare, asi kubvutwa kwavatsvene uku kwaswedera zvokuti vazhinji vangasazvifunga kuti kwava pedo kudero. Zvino vanhu vaMwari vanofanira kutanga kugadzirira, unofanira kugara uchiziva kuti uye uchirangarira kuti vatsvene vachabvutwa, uye hapana nguva yakawanda vasati vabvutwa. Bhaibheri rinotitaridza kuti vachangokaruka vabvutwa. Zvinhu zvose zvinotaurwa namagwaro zvichinzi fanira kutanga zvaitika, kubvutwa kwavatsvene kusati kwaitika, zvatovapo, zvakatoitika zvinhu izvozvo. Kwangosara nebasa rimwe chete ratinofanira kuita. Basa iri nderekuparidza shoko roruponeso. Tinofanira kuparidza shoko roruponeso kumarudzi ose pasi rose. Asi ndine zvakakosha zvandoda kuti ndikuzivisei pashumiro yedu yokuvhura gore rino, tichipinda mugore rino. Ndakakuzivisai, mweya mutsvene vachinditungamirira, ndikakuudzai kuti mugore rino tiri kuzopedzisa kuparidzwa kworuponeso pasi rose, kunyika dzose. Ndoda kuti mukoshese mashoko iwayo, nokuti mashoko aya chinotori chinhu chinotitaridza kuti kubvutwa kwavatsvene chava chitsva. Ndoda kurangaridzai kuti hapana munhu wati akambotaura mashoko akaita saiwayo. Hazvina basa kuti unofunga kuti mashoko asingabvumiki zvakadii, asi rangarira kuti hausati wakambonzwa mashoko akadaro muupenyu hwako hwose. Hauna munhu wawakambonzwa
vachitaura mashoko akaita saiwayo muupenyu hwako hwose, kureva kuti izvozvo zvinotaridza kuti pane zvavakuda kuitika, vatsvene vava pedo kubvutwa. Chinotori chitaridzo ichocho, zvinofanira kutokuudza kuti pane zvavakuda kuitika. Saka chero wanga usingadi kugamuchira mashoko iwayo, asi zvibvunze kuti une munhu wakambonzwa achitaura mashoko iwayo here, wozvibvunza kuti sei mashoko akadai akutaurika mazuva ano. Saka kana ukasada kuagamuchira mashoko iwayo okuti taakupedzisa kuparidzwa kweruponeso, asi rangarira kuti mashoko iwayo chinotori chitaridzo, ari kutotitaridza kuti kubvutwa kwavatsvene kwava pedo. Gore ra2020 ndakanga ndichinamata ndichitaura naIshe pamusoro pezvinhu zvakawanda wanda. Ivo vakabva vataura kwandiri vakati ndine chiratidzo chandichakutaridza, ndichakutaridza chiratidzo ichochi chiri mumagwaro. Ndakashamisika kuti vanga vari kutaura kuti chii, ndikashamisika nezvavakazonditaridza zvacho. Iwe rangarira kuti kana uri munhu anomboongorora magwaro zvakanyanya, rangarira kuti Mwari vanoshandisa zvinhu zvatinoona panyika panapa, zvatinogara tichingoona, vanoshandisa zvinhu izvozvo kuti vatitaridze zvinhu zvavari kuita mumweya. Muna 2020 imomo takanga tiri yanga iri nguva pakatanga gore iroro ra2020. Ndo pakapa vanhu pavanga vari kutarisira sarudzo dzanga dziri kuitwa kuAmerica muna 2020 imomo, vanhu vakawanda vachifunga kuti vaDonald Trump ndo vanga vari kuzodzorerwa pautungamiriri hweAmerica. Saka vanhu vanga vachitarisira kuti vaTrump vachabudirira, asi kuna vamwe vanhu vakanga vasingadi kuti vaTrump vadzokere pachigaro. Ndo zvatakaona panomwe musangano weWorld Economic Forum. Pane vamwe munogona kurangarira kuti murume anonzi George Soros wakataura pamusangano iwayo achiti vanga vari kuda kuzogadzirisa nyaya yavaTrump iyoyi, vanga vaida kuzongomubvisa pachigaro muna mbudzi wegore iroro, kureva kuti vanga vakatoronga kuti Trump wanga asingapedzi gore ari pachigaro. Saka vanga vari kuzoshandisa sarudzo dzanga dziri kuzouya muna mbudzi kuti vamubvise. Saka panguva iyoyo ndo panga paine zveCovid zvanga zviri kuitika. Zvinhu zvanga zviri pane zvinhu zvakawanda zvatatichifanira
kugadzirisa. Saka ndanga ndiri kufungawo kuti toita sei nyika yedu, toigadzirisa sei, chifunga saizvozvo. Ishe nobva vonditaurira zvikanzi ndichakutaridza chiratidzo. Ndakafunga kuti kuda vachanditaridza chimwe chinhu chikuru kuru chinoshamisa zvakanyanya, asi vakangoti chinhu ichi ndichakutaridza chiri mumagwaro. Chavakanditaridza, vakanditaridza uye vakandiudza kuti vaDonald Trump ava ndo changa chiri chiratidzo chacho. Handina kuda kukasira kungochigamuchira saizvozvo, asi nokufamba kwenguva mugore iroro ndaipota ndichitarira zvanga zviri kuitika. Ipapo ndo pavakavhura meso angu kuti ndinzwisise tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko 15. Ndanga ndisina mbonzwa munhu vanhu vachiparidza ndima iyoyo, asi ndakashamisika nezvandakataridzwa naMwari. Ndima iyoyo, tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko 15, ndima ye51 kwanzi, teererai ndinokutaurirai chakavanzika. Saka pavanga vachitaura kudaro, Mweya Mutsvene ndanditotaridzwa zvinhu zvisita sezviri kutoitika. Kwanzi ndokutaridzai chakavanzika. Vanga vari kutitaridza chinhu chakavanzika chiri mumagwaro imomo. Saka kwanzi hatingafi tose, asi tose tichashandurwa. Nogona kutarira mune mamwe mabhaibheri anoidza kurerusa ndima iyoyo. Kwai, asi ndiri kukuudza chinhu ichi, icho chinhu ichochi chinoshamisa, chisingazikanwi nevakawanda. Hatisi kuzofa tose, asi munomoda chapuwa muviri mutsva. Saka She vakaramba vachinditaridza ndima iyoyo. Ndikuverengerei. Kwai, pakarepo pakubayira kweziso pahwamanda yokupedzisira. Ndobva votonditaurira ipapo zvikanzi hwamanda yokupedzisira ndiyo hwamanda yechipiri. Zvino muchirungu hwamanda inonzi Trump kana kuti trumpet. Saka vanga vari kutonditaridza kufanana kwezita iroro kuti Trump kana kuti trumpet nezita ravaDonald Trump. Uye vachinditaridza zvekare kuti pamusoro pokudzoka kechipiri kwavaDonald Trump. Then vaTrump vakadzorerwa pachigaro mugore ra2020. Vangadei vasina kufanira kudzoka kechipiri. Vangadei vakangopiwa mikana miviri yokutonga. Izvi ndo zvatinoona pana umwe vatungamiriri veAmerica, kuna Ronald Reagan, wakatonga America, wapiwa mikana miviri yokutonga America. Nobva kwouya George Bush, mukuru wacho baba,
ndo vakava zvemutungamiriri weamerica, vakapuwa mukana mumwe chete wekutonga makore 4. ndokubva kuzouya Clinton katonga, akapiwa mukana 2 wekutonga. Mushure macho ndokubva kuuya George Bush mwana, akapiwa mukana wekutonga 2. ndokubva kuzouya Obama, ndiye wanga ari mutungamiriri wechi40 weAmerica. Mushure make ndokubva kuzouya Donald Trump, ndo vanga vari mutungamiriri wechi45 weAmerica. Asi vakawana mukana wokutanga wokutonga, neno vakabva vatowana mukana wechipiri wokutonga, vangade vachingozikama kuti vakauya kamwe. Asi kuti vauye kaviri, vakafanira kuuya vombobva vozodzoka. Izvozvo zvinoshamisa. Saka vaTrump vakauya ndokuenda ndokusiya vaBiden vachitonga, ndokubva vochizodzoka iko zvino kechipiri. Saka Mwari pavakandiudza kuti vaTrump ava vaifanira kuzodzoka kechipiri, Mwari vachinditaridza pamusoro pekurira kwehwamanda yechipiri, ndakabva ndatoudza vanhu ndikati Trump achadzoka, achakwikwidza agopuwa mumukana wechipiri wokutonga. Ndima iyi ndo yakandibatsira kunzwisisa izvozvo, uye zvandakanga ndataurirwa naIshe ndo zvakandizivisa kuti anodzoka. Nyaya yandiri kutaura iyi inyaya yakadzama chose, uye regai ndikuyambirei. Ndakakuudzai musi pashumire yedu yokuvhura gore rino iri, ndikati taakutanga kuverenga mazuva zvino. Ndoda kuti ndikudzei kuti mumakore ose aya vaTrump pavachange vachitonga mumazuva iwaya, zvigadzirirei, garai makatarisira kubvutwa kwavatsvene. Kana vaTrump vakatonga vakapedza havo makore avo akapera pasina kubvutwa kwavatsvene kwaitwa, munogona henyu kuchizorora moti kuda hakuna zvakadaro, kureva kuti kuda munenge mawedzerwa imwe nguva yokumbotamba henyu muchitandara muri pano panyika. Asi ndoda kuti mukoshese mashoko andiri kutaurirai, nokuti zita raTrump iri kufanana kwarakaita nekurira kwehwamanda inonzi muchirungu Trump zvekare, kufanana ikoko hakusi kwangoitika kwega, chiratidzo chinobva kuna Mwari. Mwari vakanditaridza zvekare mumagwaro iwayo kubva pandima ye45 mweya mutsvene vachingonditaridza. Ndakanga ndisiri kunzwisisa magwaro aya neunjere hwangu ndinonzvera magwaro ndichiongorora, asi apa mweya mutsvene vanga vari kunditaridza vomene.
vachinditungamirira. Saka regai ndikutaridzei kuti vakanditsanangurira zvakadii. Ndima ye45 kwanzi naizvozvo kwakanyorwa kuchinzi munhu wokutanga Adhamu akava munhu mupenyu, Adhamu wokupedzisira akava mweya unopa upenyu. Kanontaridza ndangarirai mashoko matatu iwayo. Ndangarirai mashoko iwayo kuti munhu wokutanga iye Adhamu kwaye wakaitwa munhu wenyama, asi Adhamu wokupedzisira wakaitwa mweya unoraramisa zvinhu. Shoko rokuti wokupedzisira iri rinobva pashoko rechiGiriki rokuti eskatos. Shoko rokuti eskatos iro rinoreva zvinhu zvinouya pakupedzisira, notaura pamusoro pezvinhu zvinouya pakupedzisira, kureva kuti mushure mezvinhu izvozvo hakuchisina zvimwe. Saka vainditaurira kuti izvi zvinonzi Adhamu ari kunzi wokupedzisira nokuti hakuchina mumwe. Ndima inotevera kwai mweya hauna kuuya pakutanga asi nyama, uye mushure mezvo mweya. Kanzi munhu wokutanga akanga ari guruva renyika, munhu wechipiri akanga achibva kudenga. Kanzi Adhamu wokupedzisira ndiye wechipiri. Ndokutitsanangurira kuti wokupedzisira ndiye wechipiri, ndiye wokupedzisira, hakuna wechitatu, hakuna wechina. Saka wechipiri ndiye wokupedzisira, uye wokupedzisira yeye ndiye wechipiri. Ndo zvatiri kuona mundima ye49. Vakabva vanditaridza kushandiswa kuri kuitwa mashoko mundima idzodzi kubva pandima ye45. Tovamboti wokutanga vakati wokupedzisira. Vakazotizve ndima inotevera vakati zvomweya, vakati zvenyama, asi zvenyama zvirizvo zvinotanga, zvomweya zvichizotevera. Pandima ye49 pakanzi wokutanga, pakanzi nowechipiri. Pamwezve pakanzi zvenyika ino, pamwe pakanzi zvekudenga. Saka pandima ye47 kwanzi zvakaita wenyika ndo zvichaita venyika, zvakaita wokudenga ndo zvichaita wokudenga. Saka zvinhu zviri ngofamba zviri zviviri: wokutanga, wokupedzisira, wokutanga, wechipiri, wenyika ino, wekudenga, vachitaridza kuti zvavari kutitaridza, vachitaridza kuti saka hwamanda yechipiri ndo hwamanda yekupedzisira. Pazonitaridza zvekare mumagwaro kuti hwamanda yaishandiswa sei kukokorodza vanhu munguva dzesungano yekare. Zvinotaridza kuti hwamanda yokutanga yaishandiswa kudii, hwamanda yechipiri ichishandiswawo kuita sei. Ndakakudzidzisai zvinhu izvi saka ndakutaridzai kuti kune hwamanda mbiri, kune hwamanda mbiri dzicharira. Ndosaka achiti pahwamanda yokupedzisira inova hwamanda yechipiri. Mutsamba yokutanga kuvaTesaronika chisaoko chechina ndima ye13 kwanzi nokuti Ishe pachake achaburuka achibva kudenga nokurayira kukuru
kana kuti nokudanidzira kukuru. Saka pose patakanga tiri nguva yose iyi kubva mugore ra2020 tichipinda 2021 2022 2023 chinhu chakanga chichingori mumwoyo mangu. Zvandataridzwa naishe izvi zvakaramba zviri mumwoyo mangu ndichida kuona kuti zvichaitika sei. VaTrump ava vakatomboita nguva vasina kutaura kuti vachatsvaka kudzokera pakutonga, asi Mwari vanga vatondiudza kuti vaTrump vanga vari kudzoka kechipiri sehwamanda yechipiri yataona muna vaKorinde. Ndakamirira ndichida kuona. Munguva ndaiti kana pandaiparidza ndaikuzivisai ndichiti ndine chinhu chimwe chandamirira kuona, chinhu ichocho ndo chandandakamirira ichochi. Ndorangarira pane imwe nguva ndakapotsa ndakutaurirai, nokuti ndakanga ndakazvipira kuti ndisa kutaura, asi ndakapotsa ndataura. Ndakanga ndakamira panapa ndokubva ndoti ndoda kutaridzai chinhu chisingazikamwe, ndokubva ndokutaridzai ndima iyi, asi handina zvimwe zvandakazotaura. Nokuti takafanira kumirira makore 4 kuti apere. VaTrump vaya vakazongonyuka ndokubva vati vakuda kudzokera paushe, vakatombopotsa vaurawa kaviri, ndokatoziva pavakapotsa vaurawa. Asi izvozvo hazvina vakonesa kutora ushe. Vakakwikwidza, vakakunda. Handina kutaura chinhu, ndakati regai nimirire kusvikira vagadzwa ushe hwacho. Kati kana Mwari vakati zvichaitika, regai ndimirire. Ndokumirira, ndobva ndomirira musi wokugadzwa kwavo. Pavakanga vari kugadzwa, vanhu vakawanda vanga vari kufara, asi ini ndaisanyatsoziva kuti ndofara here kana ndorega kufara. Saka pandakangonyarara ndaifara zvangu, asi ndaifara ndakadzikama, nokuti ndaiziva zvinoreva kudzoka kwavaTrump. Ndaiziva kuti vanhu vari kufara pasi rose havazivi chaizvo zvanga zviri kuitika, vanga vasingazivi zvazvinoreva. Ndorangarira ndakanga ndichitaura namufudzi Beni, tichitaura pamusoro pesarudzo idzodzi dzokuAmerica. Saka vakanga vachitaurawo vachiti vaitarisira kuti vaDonald Trump ndo vachakunda. Ini ndobva ndovati ine hasi tombofunga pamusoro pokukunda kwavo. Chiri mupfungwa dzangu ndichokuti ndezvazvinoreva kuti kana vakakunda zvicharevei. Ndozvandiri kunyanya kufunga nezvazvo. Vafudzi Beni vakashamiswa nazvo, vakati uri kurevei. Asi handina kugona kuti ndivatsanangurire. Zvakandiremera kuti ndivatsanangurire kuti sei ndandiri kutaura kudaro. Saka hongu mogona kunge muri kutarisa zvenyu muchiona vanhu vari kufarira kuti vaTrump vadzoka nezvimwe zvakadaro. Muchifarira kudaro, ndoda kuti murangarire kuti kudzoka kwechipiri kwavaDonald Trump paushe hwekuAmerica chinhu chiri kutoshandiswa naMwari kutizivisa kuti kubvutwa kwavatsvene kwava pedo. Saka chirarama somunhu akagadzirira. Ndakakuimbisai ndine zvinhu zvandichakuudzai, asi ndichakuudzai nechibhende.
ndo zvandatanga kuti ndikuudzei izvozvi. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandichange ndichikutaurirai izvi. Rangarirai kuti kudzoka kwavaTrump pachigaro chinhu chiri kushandiswa naMwari kutitaridza nokutizivisa kuti nguva yavo yakwana. Kwanzi muchinguva chidoko sepakubwaira kweziso, pakurira kwehwamanda yokupedzisira, kureva kuti pakurira kwehwamanda yechipiri. Ndine zvimwe zvandakakuudzai zvekare pamusoro payegore ra2025. Ndakakutaurirai makore anenge 2 apfuura, ndichikuudzai kuti gore ra2025 igore rakakosha rokuti nyangwe vamwe vanoita zvoun'anga, vanoita zvemweya mweya, vanotoziva kuti uye vakatoona kuti gore ra2025 rine zvimwe zvinhu zvarakatakura mumweya. Ndinorangarira pandakanga ndichikudzidzisai zvinhu zvichazoitika pakupedzisira, chikutaridzai kurongwa kwenguva, marongerwo akaitwa nguva naIshe. Ndakakutaridzai makore akasiyana siyana. Mungazviitira zvakanaka kana mukadzokera munotarira zvose zvandakakuudzai pamusoro pekurongwa kwenguva dzaMwari. Zvinhu zvese izvozvo zvakakosha chose, zvakakosha chose. Zvakakosha, unofanira kuti unozvitarisa zvekare. Unofanira kuzvirangaridza makore ese ataitaura iwayaya, wochigara wakagadzirira. Nguva dzose kana pachinge paine chinhu chakakosha chinenge chiri kuitika kana chinenge chiri kuda kuitika, vanotumira vanhu vavo nhume dzinovayambira. Kutarira magwaro mese ndo zvavanongoita. Asi nguva dzose panongoita vanoteerera yambiro iyoyo nevamwe vasingateereri yambiro iyoyo. Iwe teerera yambiro yandiri kukupa iyi, wongwarira kuti uraramire Ishe, uchiudza vamwe pamusoro paIshe, uchiyambira shamwari dzako, uchiyambira nhengo dzemhuri yako. Ngavazive kuti zuva raIshe raakuswedera uye riri kukasira kusvika. Hazvishamisi kuti kuna vamwe vachazongofunga kuti yambiro idzi takabvira kare kudzinzwa. Vanhu vaparidzi vakasiyana siyana vakasuya vachitaurira makore esaya.
asi unofanira kungwarira ipapo, nokuti uchaziva sei kana rwendo runo zvinhu zvatiri kutaura izvi zviri kuzoitika. Unozoita sei kana rwendo runo chiri chokwadi zviri kuzoitika. Vafa neimwe nhaurirano yevamwe vaviri vaitaurirana vachitaura pamusoro pokudzoka kwaJesu. Mumwe audzwa kunzi Jesu ari kudzoka, mumwe ndokuseka akati ako kana vakasauya. Mumwe wacho akati kana vakasauya ndinogorasikirwa nechii, ndeindararama hangu zveupenyu hwangu hwakanaka, upenyu hwoku munhu anotya Mwari. Kanzi asi rega ndikubvunze iwewe, ko kana vakauya unoita sei? Uya ndokubva ati ndofunga wataura. Zvikanzi nemhaka yekuti vakauya iwe usina kugadzirira, inofa kwako. Saka kana vatsvene vakatozobvutwa pachokwadi, kana ini ndandakatarisira kubvutwa kwavatsvene kureva kuti ndichaenda, asi kana vatsvene vakasabvutwa, ndinenge ndazvibatsira nokurarama hangu upenyu hwangu hwakanaka ndichitya Mwari. Saka hapana chandinorasikirwa nacho. Asi kana vakauya iwe wanga usina kugadzirira, uchaita sei? Bhaibheri rinotitaurira zvinozotevera. Bhaibheri rinoti kwanzi mushure mokubvutwa kwavatsvene kudaro, pachava nokutambura. Nyika ichatambudzwa nenzira isati yakamboonekwa panyika pano. Da kuti ufunge pamusoro penjodzi huru dzati dzakamboitika pano panyika, kubva pakavambwa nyika, pakasikwa nyika, kusvikira iko zvino. Imbofunga pamusoro penjodzi huru, matambudziko makuru ati akamboonekwa pano panyika pano. Wozviunganidza nhamo dzese idzodzo, zvino Jesu ari kuudza achiti nyika haisati yakambosangana nenjodzi yakaita sei ichauya mushure mokunge vatsvene vabvutwa. Unzwisisa here zvazvinoreva izvozvo? Saka usaronga kusara pachabvutwa vatsvene. Usaronga kusara pachabvutwa vatsvene. Usasiyiwa, zvinotokuyambira chose. Usasiyiwa, usaronga kusara pano panyika vamwe vachibvutwa vachienda. Pane zvinhu zvingaita zviviri zvatoda kuti titarise mumagwaro. Todzokera kutsamba yokutanga kuvakorinde iya, chitsauko 15 ndima 41 chete, ndima 51 chete. Kwaiteererai ndinokutaurirai chakavanzika. Hatingafi tose, asi tose tichashandurwa. Shoko rokuti kushandurwa iri nderinoti alaso muchiGiriki. Uku kungoshanduka, sokushanduka kwaungaita kana ukapfeka dzimwe nguo. Wanga wakapfeka nguo idzo asi wapfeka dzimwe, asi uchingori iwe, unhu hwako huchingori hakuna kushanduka. Ndo kushanduka kuri kutaurwa uku. Kwai tose tichashandurwa. Nemhaka vachiti tose tichashandurwa, imhaka yekuti tose tichapfeka miviri mitsva. Ukatarira pane Bhaibheri rinotaura pamusoro pokushanduka kuri mutsamba yechipiri kuvakorinde chitsauko 3 ndima 17.
mazuva zvino isu vane zviso zvisina kufukidzwa tose tinoratidzwa kubwinya kwaShe, tiri kushandurwa. Shoko rokuti kushandurwa ratinoona panapa nderekuti metamorpho. Kushandurwa kuri kutaurwa apa kushandurwa chimiro zvose neunhu. Kutaura pamusoro pokushanduka, kushandurwa zvachose, kutosara wava munhu mutsva. Saka kwanzi tichitarira kubwinya kwaMwari, tichiona Mwari muchionioni, tinenge tiri kushandurwa unhu hwedu, chimiro chedu, tinenge tiri kushandurwa zvachose. Saka kushandurwa uku kwakasiyana nokushanduka kwatinoita patinenge tapfeka miviri mitsva. Tinenge tichingori ivo vanhu vaya vekare vavo, asi taane miviri mitsva. Regai tidzokere kwatanga tiri. Kwanzi tichashandurwa pakarepo sokubwaira kweziso pahwamanda yokupedzisira. Pakutsanangurirai pamusoro pehwamanda yokupedzisira. Uye ndakutaridzai kuti shoko rokuti yokupedzisira zvinoreva chinhu chinoitika pakupedzisira, chiri chinhu chechipiri zvekare. Zvakafanana nevanhu vaviri vanenge vachimhanyidzana. Kana mumwe akasiya mumwe, wasiyiwa wewe unogona kuti ndaita wechipiri, asi mama muchingori vaviri, saka kureva kuti ndiwe wokupedzisira wacho. Ndoda kuverengerai zvekare tsamba yekutanga kuvaTesaronika, chitsauko 4 ndima 13. Kwai nokuti Ishe pachake achaburuka achibva kudenga nokurayira kukuru kana nokudanidzira kukuru nenzwi remutumwa mukuru. Kureva kuti Ishe havasi vanenge vachidanidzira apa, asi mutumwa mukuru ndiye anenge ari kudanidzira, achidanidzira akamiririra Mwari, achidanidzira akamiririra Mwari. Kwanzi nokurira kwehwamanda yaMwari, taura kuti pari kuti hwamanda yaMwari anoreva kuti hwamanda iyi ndeyaMwari, kwete kuti Mwari ndoari kuvachiridza hwamanda yacho. Ndikutaridzei zvandiri kureva, ndikutaridzei mumagwaro. Endai kuna zvakazarurwa, chitsauko 15 ndima 2. Uye ndakaona chairatidzika segungwa regirazi rakavhenganiswa nemoto, uye parutivi rwegungwa pakanga pamire avo vakanga vakunda chikara nomufananidzo wacho nechiverengo chezita racho, vakabata madimbwa avakanga vapiwa naMwari. Saka ava vatsvene ava vakanga vakabata dimbwa yavakanga vapiwa naMwari.
saka ndo zvakafanana nezvataona zvichinzi hwamanda yaMwari. Havasi Mwari vanga vari apa havasi Mwari vakanga vachiridza midimbwa, vanga vakangopiwa midimbwa yacho naMwari. Zvimwe chetezvo hwamanda iri kutaurwa ihwamanda yaMwari, kwete kuti Mwari ndo vari kuridza hwamanda yacho. Todzokera kutsamba yekutanga kuvaKorinde yatanga tiri. Kwanzi mushure mokuridzwa kwokutanga kwehwamanda, vakafa vari muna muponesi vachamuka. Saka panorira hwamanda yekutanga, vakafa vari muna Ishe vanobva vamuka. Tsamba yekutanga kuvaKorinde chitsauko che15 ndima ye51 chete inotitaurira ichiti tose tichashandurwa sepakarepo sepakugayira kweziso. Kwanzi tichashandurwa pacharira hwamanda yechipiri. Saka hwamanda yechipiri inoridzwa vaya vanenge vari papenyu pakudzoka pakubvutwa kwavatsvene. Titarire ndima imwe chete mune rimwe bhaibheri. Kwanzi muchinguva chidoko sepakubwaira kweziso, pakurira kwehwamanda yekupedzisira, kwainokuti pane hwamanda ichatanga yarira. Vakafa vari muna muponesi vobva vamuka vaine miviri isingafi. Vasisaori. Saka hwamanda yokumutsa vakafa ndo ichatanga kurira. Pane hwamanda ichatanga yarira, vakafa vozomuka. Saka tarira ndima idzodzo, imwe iri kuna vaTesalonike, imwe iri kuna vaKorinde, dzose dzakanyorwa nomunhu mumwe chete, ndiPauro akanyora. NavaKorinde ari kutaura pamusoro pehwamanda yechipiri, nokuti ari kutaura pamusoro petariro inofanira kunge iine vapenyu. Asi navaTesalonike wakanga ari kutaura pamusoro pevakafa achiti, kana hama yenyu ikafa musanetseka henyu, muchavaona. Saka imomo akabva ataura achisimbisa hwamanda yekutanga inova ndiyo inochamutsa vakafa. Todzokera kuna vaTesalonika ikoko. Kwanzi nokuti Ishe pachake achaburuka achibva kudenga nokuurayira kukuru nenzwi remutumwa mukuru uye nokurira kwehwamanda yaMwari, uye vakafa muna muponesi vachatanga kumuka. Kwanzi hatisi kuzotangira vakafa ndo vachatanga kumuka. Ukatarira mundima ye15 kwanzi samashoko aShe pachake tinokuudzai kuti isu vachiri vapenyu vachasara kusvika pakuuya kwaShe, zvirokwazvo hatizotangiri avo vakavata kana kuti vakafa. Saka ari kuti hatisi kuzotanga taenda toshaya kuti vaya vakatitangira kufa vaya vakavafa vaya vari kupi. Kanzi aiwa, vakafa vachatanga ndivo. Tarira ndima ye14. Pashure kwaizvozvo isu vachiri vapenyu
uye vakasara tichatorwa pamwe chete navo makore kuti tisangane naIshe mudenga. Tichatorwa pakurira kwehwamanda yechipiri. Saka hapana zvinonzi, hakusi kunzi vakafa votanga vabvutwa vonomirira komboita zuva. Kwai tinonosangana tese kumvura. Musungano wekare vakanga vakarayirwa kunzi vanofanira kuteerera kurira kwehwamanda yekutanga nekurira kwehwamanda yechipiri. Hwamanda yekutanga icharira, vakafa vomuka. Hwamanda yechipiri yobva yorira, tobva tobvutwa pamwe chete nevakafa tichisangana makore. Isu vapenyu vachange varipo vari vapenyu panguva iyo tichabvutwa. Kuna vamwe vanofunga kuti vanokakavara vachiti bhaibheri haritauri pamusoro pokubvutwa kwavatsvene. Ndokubvutwa kwavatsvene kuri kutaurwa uku. Ndokubvutwa kwavatsvene, kutorwa kwavari kutaura uku ndokubvutwa kwacho, nokuti shoko rinoshandiswa kutaura rinonzi hapatso. Shoko iroro rinoreva kubvuta nechisimba, kureva kuti hazvina basa kuti tatiri pai, tatichitei, tinongoya tichiita zvokubvutwa tobva toendwa nesu. Tinotoita zvokubvutwa setinobiwa tichibva taendwa nesu. Unogona kunge wanga wakatovata zvako, kana kuti wanga uri kana mugumbikumbi chaimo, kana kuti wanga uri muchizarira sevamwe vatsvene vakasungwa. Kwanzi musi iwoyo unongozobvutwa namweya mutsvene, wotobvutwa woendwa newe. Baleso trama kila mosha. Kwanzi tichanoungana tosangana pamwe chete tiri mumhepo, tiri mumakore, tichinosangana naIshe tiri mumakore imomo. Toita musangano wedu, uyu uchaita musangano unofadza chose. Ini ndichanakirwa chose nenyaya iyi. Patichabvutwa ipapo ndichanakirwa zvisingabviri. Tichinopembera, tichiuruka, tichipembera zvisingabviri, tichiita muramba mhuro, sangana naIshe. Kwai taenda saizvozvo tichazenge tava naIshe nokusingaperi. Haleluya. Usasiyiwa pachabvutwa vatsvene apa. Usasiyiwa zvachose, uye usamirira kuzoenda neboka rechipiri, enda neboka rekutanga.
ndakakuudzai kuti bhaibheri rinotaura pamusoro pekubvutwa kwakasiyana siyana kwemapoka evanhu vakasiyana siyana. Inoki wakabvutwa, Eria wakabvutwawo. Kunze kwaivavo kune mamwe mapoka 5 achabvutwa. Boka rokutanga mamwe mapoka ese aya asiri raEnoki naEria kubvutwa kwavo kunototsanangurwa kuchinzi kumuka kuvakafa kwekutanga, nokuti mumapoka imomo mune vamwe vakanga vatofa nechekare vachimuswa, asi pakabvutwa Enoki, pakabvutwa Eria, papasina vakafa, vakangotorwa vari vapenyu. Saka toda kungotarisa kubvutwa mapoka aya aisanganisa vakanga vambofa. Saka tinotanga, boka ratinotanga kutarisa ndeiboka rakabvutwa pamwe chete namuponesi Jesu, nokuti Jesu pavakakwira kudenga vakakwira paine vatsvene vakawanda vakanga vamuka kubva kuvakafa. Tinozviona muna Matiyo 27 ndima 52 kwanzi makuva akavhurika, vatsvene vakanga vafa kare vakamuka vakazobuda mumakuva mushure mokunge Jesu vamuka kuvakafa. Saka Jesu ndo vakatanga kubuda. Ishe vanga vagadzirira zvose izvi nguva ichipo. Jesu vari pamuchinjikwa, mweya wavo pavakabuda muviri mavo, bhaibheri rinoti kwanzi nyika yakadengenyeka, matombo akatanga kutsemuka tsemuka, makuva akavhurika. Kuri kungogadzirira kuti vakanga vakafa vaiva mumakuva aya vagozobuda. Saka Jesu pavakazomuka, vatsvene vaya vakanga vari mumakuva umu vakabva vabuda mumakuva iwaya. Makuva acho anga atotsemurwa kare. Ngatitarire Matiyo 24 taura pamusoro pokuroorwa kwaJesu. KwaJesu vakanga vari pamuchinjikwa vakadanidzira nenzwi guru vari pamuchinjikwa ndokubva vofa. Mucheka wemimba yaMwari ukabva wabvarurwa napakati, nyika ikadengenyeka, mabwe akatsemuka, makuva akavhurika. Zvitunha zvevatsvene vakawanda vakanga vafa zvikabuda mumakuva imomo, zvakazobuda mushure mokunge Jesu vamuka. Saka makuva aya akaita mazuva 3 atovhurwa. Vaivamo ndokuzobuda mushure mokunge Jesu vabuda, vamutswa zvekare, ndokubva vapinda muguta dzvene rinova Jerusarema. Vanhu venguva iyoyo ndokuvaona, vakatoonekwa navanhu vakawanda. Tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko 15:20. Kwasi muponesi Jesu vakatomuka, ndiwo kutanga kumuka kuvakafa. Simonomuka nenguva yake kutanga muponesi, kwozouya vakafa, kwozouya vaya vachange vari muna muponesi pakudzoka kwamuponesi. Saka kubvutwa kwekutanga kwakaitika
ndokwamuponesi Jesu pamwe chete nevaya vakanga vakabudiswa mumakuva pakumuka kwaJesu. Vose vava vakaenda kudenga. Unogona kuona izvozvi muna vaEfeso ichina kubva pandima yesere kusvika pandima ye10. Kwai ndosaka vachiti paachakwira kudenga achatora nhapwa agopa zvipo kuvanhu. Zvavakakwira zvinorevawo kuti vakatanga vambodzika kuzasi kwenyika. Iye wakainda pasi penyika ndiye wakakwira kudenga kuti agozadza zvinhu zvose. Saka zvataverenga mutsamba yekutanga yavakorinde chikamu che15 paari kutaura achiti mumwe nomumwe achabvutwa nenguva yake. Ponesi Jesu ndiwo achikatanga, mushure mazvo vose vanenge vari vamuponesi pavachadzoka. Saka tisu taakutevera tirizotorwa pakudzoka kwavo. Saka taura uchiti tisu tiri kutevera. Mumwe nomumwe wedu tiri kuenda, tose tiri kuenda. Saka kana mhuri yose yakaponeswa, baba, mai nevasvava vese, tose tinobva taenda. Hapana ari kusara. Uone kuti ronga kuti mhuri yako yose ichange yakaponeswa. Saka ini ndinofarira kuti ndoda kuti ndinyaya ndimbotaura pamusoro pekubvutwa kuchatibata isu, nokuti kuuya kwavo vachangokaruka vauya, tichangokaruka tabvutwa, uye nguva yacho yaswedera. Vari kutipa zvinhu zvinotitaridza kuti nguva yacho yakwana, vachitionesa zvinhu zvakawanda-wanda. Ngatisarega zvinhu zvenyika ino zvichitibvisa pakuzvipira kwedu kuna Ishe. Usarega pachiita zvinhu zvinobvisa pfungwa dzako pana Ishe. Zvakakosha kuti zvose zvauri kuronga, ronga somunhu anoziva kuti Ishe vari kudzoka, kana kuti Ishe vaakudzoka. Kando marongera anofanira kuita iwayo. Saangoronga zvinhu sezvinonzi Ishe haasi kudzoka. Ngaiterenge Luka 21 chete kubva pandima 31. Kwai pamuchaona zvinhu izvi zvichiitika, muzive kuti ushe hwaIshe hwaswedera. Kwai zero iri harisi kuzopfuura kusvika zvinhu zvose izvi zvaitika. Gore ra2020 ndakatombokutaurira pamusoro pezvinhu izvozvo. Ndakaedza kutsanangurira zvinhu izvozvo. Kana ndikawana nguva mangwana ndichazvitsanangura. Kwanzi zero iri harisi kuzopfuura kusvika zvinhu zvose zvaitika, denga nenyika zvichapfuura, asi mashoko angu
haasi kuzopfuura. ndo yambiro yatinopiwa. Kwai asi ngwarirai izvi kuti mwoyo yenyu isagutisa muchigutisa nokudhakwa nokutyira zvinhu zvenyika ino, nokuti kwanzi zuva iri richauya semusungo chakaruka rangobata vanhu vese vagere panyika pano. Rimwe bhaibheri rinoti kwanzi mungwarire, kana mukasangwarira mwoyo yenyu inogona kuremerwa nokugutisa nokudhakwa. Zuva iri rozongokubatai makarivara semuteo, nokuti ndo zvarichaita kune vamwe vanhu vese vari panyika pano. Saka vari kwanzi garai makangwarira muchinamata kuti mugone kunzvengeswa pane zvose zvichaitika, mugona kumira pamberi pomwanakomana waMwari. Rimwe bhaibheri rinoti kwanzi ngwarirai, sarega kudzoka kwangu kuchikuwanai makarivara. Ndinofanira kukuwanai muchirarama nenzira isina kunaka, muchitodhakwa henyu, muchiita mafaro asina kunaka, muchingokoshesa zvinhu zvenyika ino sezvinoita vamwe vose pasi rose. Saka kwanzi musavarairwa nezvinhu zvenyika ino, nokuti kuna vamwe vatsvene vanongokoshesa zvinhu zvenyika ino ndokuyambira kuti ungwarire ipapo. Vamwe vanongofunga nezvenyika ino, zvirongwa zvavo zvose ndezvenyika ino, shungu dzavo dzingori panyika ino. Handisi kupa mhosva, handisi kutsvaka kukupomera mhosva bodo, ndinoda kungokutsanangurira chimwe chinhu. Nyaya yekuti hapana munhu wakambovadzidzisa kuronga vachitarira kuti mweya chii chiri kuitika. Saka havazivi kuti vangatarira zvinhu zvomweya sei. Kuda usati wakamboenda kumasangano anodzidzisa zvakadai, kana kuti zvaidzidziswa usingazvinzwi. Kana wakaita saizvozvo, hapana kuronga kwakanaka kwaungamboita. Kuda wakaronga zvese, dzidzo yako, basa, wakaronga kuti uda kuita vana vakadii, wakawanda zvakadii sezvinonzi ndiwo unovachengeta, wakaronga zvose izvozvo, asi uda kuvhunza kuti Mwari wakavarongera zvipi? Unombovafungawo here mukuronga kwako, kana kuti wakafanana navamwe vaya vanenge vachingofunga kuti kana vari kushingaira vachibatsira vanhu vanenge vachitoshandira Mwari. Ichocho hachisi chokwadi. Hazvirevi kuti kana uchingoshingaira uchibatsira vanhu uri kutoshandira Mwari. Kwete, kubatsira kwako vanhu kunofanira kunge kuri kwawakarayirwa naMwari kuita, ndokuti kugonzi kushumira Mwari. Kana kuri kungoshandira vanhu kwaungozvirongera wega, unenge usiri kushandira Mwari. Zvakafanana nevamwe vanoti kwanzi inzwi revanhu ndo inzwi raMwari. Deno chachiri chokwadi, Jesu vaisazomborwerwa pamuchinjikwa. Hazvigoni kuti inzwi revanhu rinzi ndiro nzwi zvataurwa navanhu zvigonzi ndo zvataurwa naMwari. Inhema dzoga.
imbofunga pamusoro pezvaitaurwa navanhu panguva yecovid. Vese vaingoreva nhema, vatapi venhau vaireva nhema, vanhu vachitsvaka kuti tipfeke zvigombe, vonzi musaenda kunonamata. Vatsvene vaitoudzwa zvinzi ndai munosunga miromo, ndai munosunga mhino, mungatipa zvirwere. Ndo mafungiro avaita, ndo maitiro avo, vachibetsera vanhu vakanga varonga zvecovid kuita kushambadza covid. Zvino nhasi zvamaisunga miromo, zvigombe zvenyu zviri kupi? Ndakakuudzai kuti zvinhu izvi zvanga zvisina nguva yakareba, dzaingova nhema dzega dzega, kwaingova kungonyemberana kwega kwega. Saka takavakurira nesimba raMweya Mutsvene, uye havasi kuzosumuka zvekare kusvikira tapedza nezvenyika ino. Vamwe vanonetseka kuti covid yakauya. Ndakakutaurirai kuti sei covid yakauya. Yakauya nokuti vatsvene vakanga vakavarayirwa, vanga vasisiri kunamata nenzira kwayo. Masangano aya dzadzava nzvimbo dzamafaro, vasisanamati nomazvo, vasisapembereri shoko raMwari. Zvinhu zvanga zvashanduka. Nziyo dzakanga dziri kuimbwa dzanga dzava dzemunyika, vachitamba savanhu vomunyika vasingaimbiri Mwari. Vaimbi vangani vaiimba nguva iyoyo vakanga vachitendeutsa vanhu. Vanga vasingambotendeutsi vanhu, vainoimbira vanhu. Kana nguva yekunamata yasvika, vanenge vabuda vakuenda kune rimwe sangano kunoimba. Vanga dzava nyanzvi dzokuimba, vachingotsvaka mari mumasangano chete, vachiti pavanoimba vanoda kubhadhagwa, chiita sezvinonzi vari kurumbidza Mwari. Izvo kwakuri kungotamba zvavo vachingozvifadza. Vafudzi vakawanda vanga havana kutomboziva kuti ndozvazviri kuitika. Havana kuziva kuti iyi yanga iri nyika yanga iri kutopinda mumasangano edu, vakange vari kutopemberera vaimbi vese vavo. Neniwo ndakatombotanga ndichivapemberera chose nokuvagamuchira, asi pandakazoshanduka vakaramba kubatana neni, vakaramba. Mwari vanga vari kunditaridza vachiti iyi haisiyo nzira iyi, handiwo maitirwo azvo. Saka ndakadzoka kuvaimbi vangu ndikavarangaridza ndikati, rangarirai kuti inini ndindavamira nemi ndichikukurudzirai kuimba maimbiro amamuchiita, asi zvino Ishe vakutirayira kuti tishandure zvinhu izvi. Ndikavataridza mumagwaro ndikati, izvi ndo zvavakufanira kuchiitwa izvi. Asi nemhaka yekuti vanga vane mukurumbira wakawanda, uye vanga vane zvimari zvavanga vari kuwana, vakabva varamba. Asi mari yacho yavanga vari kuwana yanga isitombori mari nomusoro. Havanga vasingatombozivi kuti chinonzi mari chii. Kamari kako kavaiwana ikako kanga kachivakwezva mwoyo yavo yanga yatozvimbirwa nekamari kako. Saka havana kuda kuti varambe vachifamba neni mugwara randanga ndichitungamirirwa naMwari. Vakabva vatsauka vakaenda kwavo voga. Ndinoshuva kuti lino vakatendeuka, nokuti ndakataurira ndikati gwara ramakutora iri harisi gwara rakanaka. Rimwe zuva kumasangano kwamuri kuenda muchikokwa kunoimba, havasi kuzoramba vachikukoka ikoko, nokuti masangano iwaya achasvinurawo agotendeuka, agotanga kuita zvinhu zvinomusoro. Havazombokudanii kuti muuye muchiimba zvamuri kuita izvi, nokuti zvavari kuita izvi hazvibvi kuna Mwari. Ndakakuudzai taridzai kuti kushumira Mwari chaiko kunofanira kuitwa sei. Saka vose avo vari kumhanya vachiinda kumasangano vachiti vanonotungamirira vanhu vaMwari kunamata, hakuna zvinhu zvakadaro. Hapana munhu akapiwa basa rokutungamirira vamwe kurumbidza Mwari sokutaurwa kwavari kuita ikoko. Hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo.
munhu wega wakanga akapiwa basa iroro rokutungamirira vanhu pakurumbidza Mwari ndiSatani, asi wakatodzingwa basa iroro, saka hakuchina une basa iroro. Mumba maMwari ndo munorumbidzwa Mwari nomazvo, kwete kuti poita munhu ari kushanyira masangano achibhadharwa mari achiti inini ndini ndakapiwa basa rokunamatisa nokurumbidzisa Mwari. Mukarega kumupa mari munhu iyeye muchatoona asisafambe achitungamirira vanhu kunamata Mwari saizvozvo, nokuti mari chete ndo yanenge ari ngotsvaka ipapapo. Saka ngatiteverei zvinhu zvaMweya Mutsvene sokutitaurira kwavakaita, kwai garai muchinamata. Vanhu vaMwari chaivo, vatsvene vaMwari chaivo, vanokoshesa kunamata, vanonakirwa vanofadzwa nokunamata, vanogara vachiona mweya, vanotendeusa vanhu, vanofarira imba yaMwari, vane shungu dzokuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka mumba maMwari, vanokwezva kuzvinhu zvinoda Mwari uye vanofarira vanhu vaya vanoda Mwari. Iva munhu anorarama achiziva kuti iye mweya. Haleluya. Iva munhu anorarama achiziva kuti iye mweya. Pane kumwe kubvutwa kwavatsvene kwatinofanira kutarira. Ndichakuudzai pamusoro pako mangwana, ndichakuudzai pamusoro peboka rechipiri richabvutwa, asi handidi kukugadzirirai kuti mumirire kubvutwa kweboka rechipiri. Ndoda kuti muinde neboka rekutanga, ndona ndoda kutadza, asi Bhaibheri rinotaura pamusoro peboka rechipiri namamwe mapoka. Ndichakuudzai pamusoro pavo mangwana, ndokuudzai kuti vachange vari muboka rechipiri nerechitatu ndevapi. Asi ndinoziva kuti iwewe boka raunoda chairo chairo iboka rokutanga, nokuti kubvutwa kwavatsvene ndo chinhu chikuru chatarisirwa, chamirirwa nenyika iko zvino, kubvutwa kwavatsvene. Saka iko zvino tiri kugadzirira chironga kuti tisvitse shoko roruponeso kuvanhu vose pasi rose, uye mugore rino ndomugore ratichaparidza ruponeso kunyika dzose. Tichazviita mugore rino. Mweya Mutsvene vanesu vachititungamirira, vachitibatsira, vachitipa mazano ekuita basa iroro, uye vane mamwe mazano avachashandisa avasingatotitaridzi. Tinongozokaruka taakutongoshandisa mazano iwayo. Havaregi, havaiti zvokutiudza kuti ndai munoita zvakati, vachangotiitisa, tongoona zvinhu zvaakutongofamba. Ndo zvimwe zvezvinhu zvichaitika izvozvo. Saka chigadzirira ko zvinoda kuti tinamate, vakunamata. Simba raMwari riri kushanda matiri. Mweya Mutsvene vari kutitungamirira nenzira inoshamisa. Tiri vakundi. Usambobvumira mwoyo wako kuti uvhiringwe nezvinhu, wotaura uchiti ini handina chinondivhiringa, ndinoshandisa mazano aMwari pakurarama kwangu. Uno mwedzi watiri kushandisa
mazano aMwari, wotaura uchiti mazano aMwari ndo ari kushanda mandiri, mazano aMwari ndo ari kushanda mandiri, mazano aMwari ndo ari kushanda mandiri. Taura kudaro kuti mazano aMwari ndo ari kushanda mandiri. Haleluya.